Niki mangwana vanovakomana ve-information and publicity voya vachioneswa chimoto pamusoro pema-false claims anouya vachitaura vachivimbisa vagari venyika yeZimbabwe, but when that time has elapsed vakuyeuchidzwa kuti makambotaura zvakadai, vanoonekwa vakomana vachishaya zvekutaura. Sarapina mashoko anobuda nyorwa panapa, ndobva subscribe like turn on the bell icon. Timira payendo yeadvocate Fadzai anobuda nyora achiti at Nick Mangwana, you promised us that Zisco Steel would reopen in 2018. It never happened. Please apologize for lying to the public. You need new leaders. Anachekamba na pictures mavira mukona rimwe ranyo pari chinzi opened up dealing with the Gukura Hundi issue by assenting the NPRA and allowing demos. The rumor rakanzi the revival of Steel Zisco has gone a gear up after Kuvimba Mining House partnered German-based steel manufacturing giant SMS Group, which this was revealed when executives of the German firm paid quotas on president. Ndo mashoko atuna kuti panapa Nick Mangwana pamaposti maviri akataura apa. Zvino kutanga anomenshana achiti aiwa that is Zisco Steel ichareopena zvise zvichaitika in 6 weeks. Zvatona kuti aiwa takatopfuura muna 2018 now we are in 2024. Zvatikuona advocate Fadzai arikuya achifaya ma-fireworks achivabvunza achiti aiwa Nick Mangwana must apologize to the general public just because munenge muchipublicize ma-falsehoods muchipa vanhu information yenhema, achivaudza achiti aiwa these guys they are incompetent, they do not know their roles and responsibility avanofanira kuexecuta kuma-positions aiwa ari very influential anenge vachiholda. Zvidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.